Majara Jaros, the March 31 protest lieutenant, panguva inoi uya panapa achiuchidza vanhu pamusoro paBomu Shogeza. Achitaura mashoko achiti yes, people vanogona kuona Bomu Shogeza anyara panguva inoi, but anouya achivapa assurance yekuti just wait and see. The March 31 protests, they were just a process. The real event is coming. Not was subscribe or like on the bell icon. Tivira pa here ndio Majara just posted this picture amuri kuona the March 31 movement. Udanyora chiti. If you believe this was the end of Geza, Commander, Comrade Blessed Geza, wait and see. There is more than the eye can see. Let them bask in the glow of corruption and extravagance. Vachifunga kuti zvapera. March 31 wasn't going to be an event anyway, but a process. March 31 Lieutenant Majara Jaros ndo masvika mudanyorwa panapa naMajara Jaros achiti aiwa panapa muchinzwa Bomu Shogeza akanyarara kudai so muchiona vakomana maministers panguva inoyi vachireceiva vachitora maclaims eland vachipuwa mari and the likes. Panapa Majara Jaros the lieutenant weMarch 31 anouya achiudza macitizens kuti aiwa imimi just wait and see. Panapa kune zvimwe zvakawandisa zvamusingakwanisi kuona neziso chairo zviri kuitika in the background. Panapa anouya achiudza vanhu achiti let them bask in the glow of corruption vachiita zvese zvavari kuda, but March 31 protest yakanga iri just a process yaizolida kune vakomana zvavakaplana nemastrategies arunga. Mashoko anoyabuda panapa naMajara Jaros achiuya achiafema nemacitizens kuti imimi musa forfeita musa kanda mapomo pasi, let us fight tirambe tichifighta this regime iri kuonekwa kunzi iri very corrupt kuti iende irowe pasi. Tiudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi, pinda comment section medu udze mafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.